Hallelujah. Semaula Boita. Mapinza hizo uzuri pila na nyoa. Wanababa ni Mungu. Tusikane. About kudi. Nombera mogo. Sharing property. The property is all my power. Mkuru wa shamba. Bali ni nani? Amela kama gari kwa bei ya wetu. Jo hapo. Achika. Time ani mtu famous mwojo wazi. Sasa time tukadzira kuwe. Chinzwe naye. Kana tufunga kule basi. Sebera. Sikaipasa mai 100 days. Uchi zabagaisira. Pasi. Tipirezi zabagaisira. Nyaya yacho takati tikuda mukadzi mukuru achitawana vakadzi vatatu. Takati amai atigone kushare property yenyu pasina mamwe madzimai. Ava chitino ndakazoita property avaenda kumushaka takati anodare tinokumbira kuti mukadzi ange aripo. Munyuya nemalist yenyu zvonyorwa mutiradza malist acho according nevakadzi vacho. Ndope yakasarira ipapo. Yakasarira pa property yakanisa kuti gowe ndiye mbandi. Ndiye. Ndiye waiti ndiye ni mukadzi ni mota ndi. Kana mota kapata. Mota dziripana. Ndiyo. Hata kudzigova. Kana chakagowa kana. Ndiyo. Tipe mapepa. Mapepa ndimasara. Tipe mapepa acho. Mapepa. Ekesi yapo. Ekesi baba. Property yapo. Property yapo. Hawana kuuza mapepa. Mapepa sana. Asana nama. Mpurisa anenge aita nyaya zvavo. Zhanda. Zhanda ndiye akamira. Zhanda. Mambo wangu awashikita archive vanopuwa nini? Amai munozanya nyemba dzemushando. Taurisai steri. Vanhu vada kunzwa vesa. Ini chandinongozwa ndechikuti baba wakabva kwadaigara vachinogara mushamba ndina zvakawanda zvandinoziva pamusoro. Makaishanda nini? Makaishanda nini? Ini mukadzi uyo akazovapo ini ndandagara ndiripo ndichigara nemurume. Muna kupindura mubvunzo. Zvanzi nachangamire imba iyi makaishandawo here? Tatiri pamwe chete nemurume uyu tichigara pamwe chete. Zvanzi imba iyi makaishandawo here? Pindurai mubvunzo. Amai, wakati kana pindu makaishanda. Imba ino ikanyina rusakurwa kucherwa foundation iri gawega rivaka inopereka nekuyovezwa simenti hamene zvaiswa muri yapera pavaita ivakwa imba iyi makanga mupoyi iri muchitorwa kurwenyu kuita basa ipapo ndozviri Asi makatingamira nazvo ndinonyangoziva handina kuudzwa nezvazvo. Chandinongoziva ndechekuti awakabva kwandiri vachinogara kwadzanani handina kuziva kuti zvakamira sei. Ko mota dzamunozadza makashandira nini? Ndinongoziva kuti mota dziripo dzinoshandira ndiziva kuti dzakamira sei handina nhoroondo nazvo. Murume anongoita zvinhu zvake kwete? Hawamboudzewo zvakawanda. Amai mota dzamunozenga imwe inozivipi neipi? Ndakatengotenga kombi ndikazotenga ramisi. Matenga chii? Kombi neramisi.
ini munosvika mukadzi wechingati 82 isu patakashanda sami nemukadzi wakangu wasiyana watorana peacewood uyezve mukadzi wechi3 akatozouya mashure tatoshanda zvinhu izvi ndopandikuzwisisa ndosaka rainachibvunza unorongi mubvunzo totobvunza inini nokuti maererano nemurumo kuti zvamukashanda ndezvi uyu akanga zvine makabvunza inini akanga tisi kumba kwenyu ndindoda kutobvunza inini kuti saka muda kutitangirabvunza kuti mutangira ndinoinvestigate nokuti ndondobva kwamunoiwana kubva kwamuri osaka ndakabata mapepa amukandinyorera uyezve ndakati nyaya yemba handisi kuigova munhu ndofunga makanzwa ndakataura handizozvo takati isusu izvi hatikuzogova nekuti takuzoti mukadzi uyu akanga ari peri mukuwirirana kwenyu mukutaura tatoona kuti amai vane zvimwe zvavakanga vasipo saka imba munonopedzera raimini nemurume wenyu chibvunzo tataona kuti mukadzi haatozizani nyaya imba handizozvo iwe kuti akanga aripo imba inondowa kwamajor street nokuti muchitaundi handizozvo takuverenga amai takuverenga property amai chamusingazivi chamusina kushanda imi minyararai ndikakubvunzai kuti munotaura chokwadi chenyu handizvozvo toziva tiri kugwa zvinhu zvaningirani wazindikashana chisi chaamai ava kuti chachisi chamo changu chirumba kwangu handizvozvo right tikutangira makomboresa pane makomboresa mairi nawe one ipewo peni alright komboresa pane one beba nderenyu wame imimise makati mairi pane makomboresa 2 one yekuchanga yakatengwa iri nevi yechi2 yakatengwa iri syndicate akati nini zvandiremera sana chinditsvagira mari ndidzosere komboresa isara iri yani yako mari akatoikwereta kwandiri 800 takapa tatukuirana komboresa iri kwe1 makomboresa akatenga iri 1 yechi2 wanga wakaita syndicate akati nini zvinhu zvandiomera komboresa iyi akuda kusara iri yako kana uine mari ndipe mari uye akauya jokonya akauya sami akati ndozvataura jokonya chindipawo 800 ndakabvisa 800 jokonya akapiwa kumakomboresa akaita yedu samakomboresa ai2 kana zvipikiswa ajokonya vanongouya handizvo vanongoya kudai zvinongoramba chishanda nemudaro svika nyaya takadzisa nyaya andipa mota 2 takatanga kutenga kombi tisati tatombotenga kana imba tatenga imba tiri kuwadza nayo patazotenga ranex amai kunoziva muti ari wamongoziva kune mota dzenyu mbiri ndinongoziva kuti vane mota dzavanoshandisa ani mai mota dzavanoshandisa samota ingandaishamba samunoshandisa samukatenga hauna mota ivi unozati munonyanya mutambidzi anoshandisa ichinechi isaitu tinozodzoka zvinodaoutsvaka mota anogona kuitenga ogorega uchinja bhuku zviriko nokuti unenge usingada kupinda expense kuchinja bhuku akasvika panyaya dzakadai shomani zvinodaro kubvina kuti kuya anonzi mweromi zvoupi ndovanoita kusvika masiku amai mota pane mbiri iye ndi anozozvichenura pane chiguruguru mune zvingani 1 chiguruguru mune zvingani ko generator iwani chewakadzi
Amara taura chokwadi kana pape kuramba. Ndinachapana 1. Iya kumwaziriri pokasanzi zvoti kupicha. Akarendesa ndiyo. Oh, chakati wacho. Pamaini. Saka pamaini pacho. Komana utodane munhu wakugana naye. Maota pamusoro mangani? Maota pamusoro 7 and a half 7.5. Ndiye syndicate. Yeah. Ko Jigam. Pampa. Mawindo unawangane pampa. Bada manyo 11 mawindo. Asati kwa pampa. Asati. Atisa kuzvibata izvo. Kuti zvinhu zvikuenda pambani. Mandinzwisa. Drums ndechi. Madrum ndipamba. Mangani? 5. Ndiro. Kozvikubu zombo. Mune zvingana? 6. Pemanyora 5 pana maita mistake. Mbeta mune mingana? 1. Mablankets? 1. Squares? 1.5. Mnezia? Hanzi bari squares cha 1.5. Koimbwa? Ukasi? Take a property. Alright. Please change the one. Disaster maka motor visi saimba. Motor zezimbi visaimba. Munyararo. Amna unywa zana kicheni jamani. Hawana kushindana. Na iya tunatika. Amatika chini. Oh. Alright. Last time akataya nenyaya stand. Bekwamsiwa. Handizo. Ndoiwedzera kapana. Mozotsanangura. Handizo. Ukuthi stand yakabuda pakati pokuta tichitaura manyaya zvimachitaura tikaita. Mastendi ahi. Chekutanga mungu achitanga kutenga stendi. Akabvisa mari. Taenda kwamsiwa pamama pasisi. Vati amai kuda tuda kutengira mama stendi. Uyane mari. Mirai. Last time wakutanya stand. Tatukuda kuinyora musipana wrong. Sizoya nyora zvakaka kasamunonga ndiyo atinyoreka stand tinozvisa murongo. Handiti zvakanaka kuti nyore. Kuti ndounozogova kwacho. Pane imwe stand yamunayo kuti tanga takatenga dziri 2 dzewamsiwa saka dzese dzinga dzinyora. Right. Tauna inorongo manje. Stand yewamsiwa. Yesterday rangu ndakatengesa mari yacho takachetesa yesterday ranga anayo ndofunga stendi yezita rakunzirana akatengera ambuya wake waripo amai wangu ndofunga mari yacho akatenga stendi kuti sisi wakapiwa mari wari apa ndokunga kwataisvikira ndopa akanosiya mari yestendi achitengera ambuya wake harina kunyorwa zita rangu yake amai wairamba amai wekumurume wairamba stendi kurizeva ndopa akakaisa chitupa chake. Mana ada kubvunzwa nyaya yemastenzi? Taura izvo. Ndini mai guru ndakapiwa mari nababa mungu. Baba mungu andiziva ndinokaizira makawani mari kuchipanda. Taura ini mwana. Ndikaendisa uko.
baba mlimo vaya kumba kwangu kwa msimu wakati mai guru amai warwara musha waukure amai vedu unogakuzuva saka zvanga zvakadii kuti tivatsvagire stendi kuno kwa msimu baba mlimo kana madaro nemwoyo wenyu wese aiwa zvakanaka hazvina kuipa wakauya nayo mari musi wa7 July yaamai vangu bamuni vakati motsvaga imwe yaamai vangu inini futi yaamai vavo bamuni ndakati aiwa zvina kuipa maenzanisa maita basa musi wa14 July baba munini wakabva watuma mudzimai wavo amai Kuda naamainini avari apa ndobva tatsvaga stendi tichibva taiwana stendi taiwana baba munini wakabva amai vangu vati stendi kugara mukushandi ida sekuda kuwapiwa kuno kwandogara kumweni stendi baba munini ndakabva tawafonera tikati mutonofuno kwatiri mutsotsi tipei marebheri ekupa mukadzi nhamba dzechitupa chenyu wakaita zvekushedzera pafoni pamunini nhamba dzechitupa chavo stendi amai wechituo wakazoisa nhamba dzechitupa chavo songo watengera vari anambuya vese baba munini ndopa wakazotanga kunetsa nemunini wangu wasingamupe chikafu ndobva afona kuti sisi bamunini wenyu vangu titengesai mastendi ndakatototitengesai mastendi munhu paanotenga anenge ane dambudziko waiti mukoma wakamwa nenyoka mari yacho anoiwana kupi i2020 14 July iyayo yanga wakatenga yaamai vangu neamai vavo saka wanga wakatengera amai vangu naamai vavo takatenga tinoita kutenga kuvanhu yamukurungai namukurungai mastendi adiki angari amu yaitituya wakazoti mai wavo wairamba uya wakazoshandisa zita ravo wakaitengesa unasengera ifona iPhone yayi ane simba kuti itengeswe futi iye yakutengera ipapa ndiko wavaida kutengesa bamunhu yakazonyoresa iwo yezita ravo yechituwa chiti mai wavo waramba kutengesa ndiko ndo yavakazotengesa mari yavo takavana makaitenga pai kwamavhudzere takaitenga kwachandavengerwa village muvillage stendi ora ingatibvisei stendi imwe chete yakatengesa imwe yacho wakatengera amuya anotitoa daibvisei stendi yamai venyu achibata ndiamai venyu imba yako yekushamba hatisuibata munondo pamete street ndikutunaa mota yavo watadzisa kuwesa unoena nevaridzi kuunongogara nemota yagorerese kuchitira pamota mukadzi uyo anenge achiti mota yemumba wavo yaugara naye kuite kuti munhu akakuziva kuti chinhu chamuti saka enda uchifunga futi unomata kunyanyovharika stereki mira yamai endaiwoka nokuti wakanyepa tichavaripisa mudaro saka ngavauye vachiziva kuti kuita chapupu chechokwadi nokuti wakanyepa tinoita se tinovaripisa amai hazvina basa ingaita kupai zvimwe zvengwana manyoresa tatinyorai hatichokwadi tachiwana saka isu chokwadi chokwadi ndo chatoshana nazo stendi yamai venyu ndeyenyu ndizvo nyatini nazvo handi kumakomboresa isu takuboha manje tichienda handi ndizvozvo vanoti syndicate vanoti chakati chiguruguru kauda chiguruguru notara ndikuchida kauda kugenerator ndoda generator chiguruguru negenerator unoda chii uda generator ndorawo ndikuuziva kuti pari kumungwatira kujanya pane maba tisingakubvunze kuti vatinongopava chiti nyora generator mukamurumu aiwa chitsotsi munhu anokanga ndopamona kuti kunyepa kwakaipa unokangana zvawanyepa amaitora chiguruguru azvizwa amai wotapapa inoshanda nenda kuchiguruguru ichikupi namai wotamba iri kumba torai wotapapa jeka amai iri kupi
makompresa mune 2 mopowa 1 otora 1 ngasa hari kusindicate amai 1 ngasa hari kusindicate amai 1 syndicate ngasa 11 maundo frames atisuka akati antipaistabira wapa apa makompresa siyada anonye pano kangano shadzo maundo anogoya kuti panongoya muenda naye kwamizesi chao aninjo kazi ndandokumbira kuvhunza avandamai ndinavandamai guru kavo mai guru waibikira murume mai guru havana rume yekuti wataura kuti takatenga chakati nechakati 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 but pakugowa kwamuri kuita ka dai mangoshiyanisa wese because wese wakadzi vamakateerera here pataurwa namainini vachiti patakatenga zvinhu izvi amai avo vanga varambwa vari kumusha kwavo mambozvinzwa mambomirai kutaura vamusaupanzwa taura nyama pamusoro weda ini ndinoda kutaura kuti handizive kuti kurambwa ndekupi nekuti ini murume wangu haanambondipa gupuro kana kuti akangokuda mumba mandanditangonetsana watanetsana asi aitotisapota ari kumba kana aibva zvechitsotsi mumba kwake aitouyawo kumba ikokoko saka handizive kuti kurambana kwangu nemurume uyu ndikupi akutanga mabvunzwa yei kuti zvinhu makatenga here mese makatikweti vabereki titerere kuno miraita mama tazvamamuchitaura murume kuti afudaidzi kumepa anga aiziva kuti mimi takadai hati mimi mapfungu papa amapa zvakati kada zvino murume uza zvino murume ukanzeka kuti zvese zvakasenzwa ndiine murume chitu mimi makanga mati mamiswa mamapachi wavatotorana mapifoda asingasikidzani pamwe asasikidzani pamwe saka izvozvo maakuda kuchidzai kuti maakunzwa vamwe vakutaura kuti zviyaizvanya shamusika kusedza mine mama shamusika kusedza nemurubeka dai mamira nditi monzwa vapedza kuti anai mama asi kana munhu wagara apa neapa zvinoita here anditi bhozi mimi maakuda kuchitanga majikuda kuchimaona zvakuisa ngaitikubatsire amai dare rino ndimi munhu wokutanga mapuhwa nguva ino muchizikanwa nedare kunzi muriko mukanzi mukadzi mukuru ndo mambo machibvunzwa nedare kuti amai mungakwanise here kutitsanangurira pazvishandwa zvakashandwa pamusha mukati imomo handimo ndiburitsei chese chamaa muchibvunzwa mamingoti ndiburitsei handichizive saka mamuda kuti dare riita sei ava amai vadiki ndobva vataura makateerera kuti makanga musimarambana hamuna kukwanisa kupapindura papi ipapo mukanyarara dare rinongofunzwa kuti zvikutaurwa nouyu ndochokwadi saka imimi dai mamuri vamwe maifanira kunge mapindura ipapo kuti aiwa inini murume ndandiinaye but mimi maramba makanyarara ava vachisanangura kuti makanga maakumba kwenyu patakaunganidza upfuma yatiuda kunzi igovewe nhasi saka ndofunga nokuteerera nzeve dzevanhu makuda inge kuenda muchivhurika muchana muchana kuti inini ndiri mumwe wanokosha naye pazvinhu izvi saka dare ratanga kukupai mukana nokuti ndimi munokosha ndimi vatanga vachifungidzira kuti vanhu ava vakatozouya vachiwana zvinhu zviripo ndochikonzero rakanzi dare ngarimire endai munotora vakadzi 2 vasipo saka imimi mauya ndasvika pamasaba panyarara makutamzwa zvatangwa nomwoyo ndapedzisira mukona listi amaona ndisitabudisa malista takatoti vatanzwa kuti pana vamwe vakadzi vairi vasikati aiwa vadare ngarinyika mauya panapa mabva mamurambira pamaita stranger murume wenyu makati tinongonzwa mamashandisa
webarika wemanje obva kubate mukati titongonzwa isusu mamiri atikaita darika taitofuma kuti muchamira kuti zvinhu zvitese takashanda ndaibikira ofinzotara mukuru akutonga unga uripo last week mamuripo mamusipo ndosaka takamisa dare last week nyaya isinyana vakaramba namuno mudare vakauya last week tidagova mudziyo tikachimira ine unoya nemamwe madzimai ezvinoti kuti nyaya yeproperty akugovaka mumwe mudzimai haapanditi kasi hazvireve kuti property mwe unogovana nhasi nokuti toda kuti mumwe mudzimai auye ati aiwa kanini ndakazomubikirawo chakati nokuti pane tikabarika pane mwana udiwa chandida anowanika makadzi atatu panowanika chandida but hazvireve kuti vamwe havana basa muzvishandwa izvozvo vane basa tisamaona zvihombe zviseta chimisa zvaanogona kudhifenda achidhifenda hatingatadza kuti madhiramu 5 agoveri nokuti akumba kwaamai avo kasi imba taibvisa tatiende kupi nokuti iri mushambo tinozoti kumberi koko mune mamira meavakadzi vatatu kuimbao zvisina ndaisiyawo tainge muvhileji zvinangaibvisa kuti ndakudza kuti handi mushauro kuti taigova taingonyorera tsamba kuna musana pamusana wotonyorera mashoko towirirana chete kasaba dzimwe dzikazvapinda kuRDC titara kuzozi kufamba sei yataundi kai akuenda kwamijesta 5 madrums 6 zvigubu 1 mubhedha ndowani hamuna kuwanika munani mamumesa inini apa zvikutinesa ndokuti ndaona pane chikoro chevakazaaambozvinoisa kasi paitengwa zvinhu zvimurume aingu achiti amai ndatenga zvinhu zvakati kasi amai vazvikoresa murume mari vakuda mari yangu kuzvatogova paizvo itingwa nemurume achivazotaura kumba zvakasiyana here tinoda kubatsirwawo pane musiyana ini kada achida kungobvunza amai ndomubvunza kuna amai kana ndikakuita kuita zvasiyana ndikukweta mari kuita zvishomba medu tichingoita chimaita tiita mubvunzo wangu wangoda kubvunza amai amai mune here zvimwe zvamamuchiita pamba project isinei nababa ndaitengesa hembe akatondiona ndichizvitengesera makanga muchitengesa hembe saka mari 1500 ndiye kubva kuhembe amene ushamwari unochokutaura here nezvekutaura nazinai aiwa unozviziva here kuti basa ravari kutaura rokutengesa hembe aitengesa mafutekizo aitsukisa ndivo vaitengesa zvino vari kutaura ivo kuti ndokwakabva 1500 yavakazokupa yekutanga yacho yaitenga kuinvesesinku yechi2 aitenga chuma kumhonduro nekumainfuna ndobati chuma ndobati wakomana wakauya 600 upe tawanda 300 upe ishu 300 achitenga chuma pakutenga kwechuma ikoko bhazoya achindipa chuma chechi achititi ndichanotitengesa paakachitengesa haana kundidzosera mari yangu chikoro che1500 chiri kumurumeshi chimakei pa chimakei madrums muda mangani zvemubhedha ndasiya pane mumwe wachazotora mubhedha asara nemwana anotora mubhedha iwe nomwe mukadzi nonorara iko amai madhiramu muda mangani mati nokuti mvura inonetsa kusiye mada kupa murume mashoko kana yatora 3 kombeta chitorai mubhedha mompa 3 madhiramu handitiro wachimba chamari 3 madhiramu sa bhedhi yena kunani vabereki upo mukadzi zvigubhu zvemvura yeuzvidai uzvidai
Mupei 3 zvigubu. Nozvigumba kwenyu? Pane 6. 3. Stand zvatora isi yavo. Makompresa umsindicate ke. Anonzi ani muno wako. Kuicho kunyo wako. Akaita nyaya iyi ndiani? Nyorera Samon chokonyo. Kwemuti. Taura muri dzoti. Tsana vane zita. Iwo ndovaditi vaonesaya Vanonzani? kuziva mwana wavo. Moto yatsana wako. Ozasana nomwana yatsana wako. Tsana azaziyani? Utipa phone number nechionyero Samon. Wakasauya tinogova next week. Andizvo kompresa zvikukonya wakasauya togova next week. Imwe ndiani? Uchapererwa mumwe asina zita. Akashanda kwamai. Anonzani zita rake? Ani? Mushonga upi? Rake rako rakanyanya. Rake inongopuwa motokari nevanhu. Aikwete kupuwa. Uyu ndini akatonomutengera aitawo mari yake munhu. Saka zvaakaita aona mari kuti achitenga iye akaona ndokasika ndadzingwa basa. Kasi zvinavo zvodzingwa nokuti womutaura kuti akubuda kudai. Nyorera mushonga tsamba. Akunozodzingwa manje. Saka naita marimota kuti dzine mazita. Mama ida kungokubvunza pakatengwa kombi mari yacho yakabva kupi? Mari ndindaitochengeta ndichitochengetesa yakaita mari yezvo ndimaichengeta mari kombi yakaita mari kombi yakatengwa 5,000 ko Ranex yakatengwa 5,000 futi mari ndindaitochengeta paranex ndakachengeta chiri chuma ndakazomupa akunotenga mota akaenda nemupurisa vakaenda nanetina Vane tarapedza nejekahama akajekahama ndiani jekompresa antu akompresa yauri pasindicate saka kasi ndiyako kompresa jekahama nderako kompresa nejekahama nepamba nefamba zviri zvitatu ausingizwisisi ndati ndezvano pane zvesindicate Alright, chesindicate apa jekahama nepamba chesindicate jekahama pamba nekompresa zvakadaro ndezvesindicate pobva paita futi jekahama kompresa nepamba zvakadaro ndizvekahama. Alright, saka iwo nehwane jekahama iri set. Alright, isi zvatiwanzoita muno kana iwo une kompresa yako iwe zvinoisa vhali iwo vanoda kupa mai avo mari unotovatenga kuti wakude mukompresa kana chiita chichipa 1,500 mudzimai anoona $750 yake usava uchishanda kana kuti iwo unopa 750 namai avo iwo usava uchishanda sati vakasara no 1 kompresa handizvozvo chiuya namunhu watava nekuchokora saka kompresa imwe yacho 1 kompresa ndo yako 1 kompresa takuitengesa nepamupamwe yacho nochekana uri kuida iwe wagara unayo kudhara saka amai avo totengesa tomoshera mari amai mukuida kompresa ngaitengesa kurisa kuti nyaya indiani toshipa kompresa nepamupamwe ejekahama dzikaitengeswa esindiketiwoya neningirikini
nemunhu wacho. Chikerere chichi 1500 kuita sene zvacho. Chiri kwauri? inzwa akanawo shamai. Amai vataura kuti ukavawana vachitengesa nyangwe mafuta hembe idzodzo dzakareza mariyo. Iwo ndandori vamwe vanhu vaipawo mari dzangu izvizvi dzakatonyora. Uchitora mudzimai uyu uchimutora wakambosangana dambudziko rokuti akamborwara mupfungwa saka nhasi abva arwarira apa Kuti kwakurabara. tizokureva kai saka isita kutoti amai vanorwara Pamusoro wedare. Pabepa pakanga pasina kunyorwa 3 zvigurugure. Kapanyorwa Pabepa ravo panga pasina kunyorwa 3 zvigurugure. Ayo, jindai kuvheta. vheti newairwa chete Pakanyorwa 1 verengemo. Ayo, ndinoverenga. Ini ndai kuvheta. Ndaiti uyo anyora 3 zvigurugure. Iyo bhoti 1. Nona setu zvimwe kuti achirwara. Saka usapoti ini ndindaito zvitezvo. Pakanyorwa 1. Saka uyo anambira arwara. Kupa magumbeza. Ati zibodzi. Ngagareni wani gumbeza chese izvozvo. Zvinoita izvo. pamusoro wedare Kuti izvi zvitiende kumba. tichitorana Sapindura. Iyo magumbeza unoziva mangani? 5. 5. Naamese machivairo 1 base. pamusoro wedare uyu murume achinditora ndofunga ndakudza kuti akanditora inini ndine zvinhu zvangu iye asina chainacho chaakabva nacho kumba kwake. Asi akanga ane mukadzi wake kudhara. Anga nemukadzi wake uyu akabva kumba kwake nehembe dzake ndodzakauya nadzo mubani asiyana nemukadzi wake wachitora namapiswoti. Paunodzidzai? Akauya nehembe dzake chete. Ndofunga ndaitengesa magumbezi aishandisa ndiyangu ndikutengesa ndakaenda kwarari sezvo tanga tisina zvinhu ini ndinga ndine mari pangu yacho ndakatenga tumagumbezi. Amamesera. Tiri tese. Saka anore 2 apa 2. Wamacha sefuti. Kuzi mama mese. Tizo guruguru zatawa nezvazo. Ne1 rakazomutenga kwarari. Apa ta 3. Taure rimwe. Mamwesa ndiyangu magumbezi. Ndega. Samba atenga 2. Pamwene kwarari mamese. Izvozvo. Tatese isiri mari yake ka iri mari yangu. Aiwa mabasa amai. Kuti mama mese. Nemegera neze uchibatsira nokusenza fanana Zanada here. Uyo mama jega amaona mari inoitika. Watonga kugara neamai here ava wasiya Magumbezi yacho kumagumbezi. magumbezi abuda. Andiko kumbezo kware. Ndotoda ugozi wakutora usimbika. Simbolo tsikima wechikadzi. mazivazva Kuda kumbeza mangana ni mwana. Kuda kumbeza mangana. Sisi maka apa makawedzera 3 pamusoro pemamwe akakona munawo simataura kana mchiti. Saka pa 3 amgatenga mesi zvowe mamono ndinga kuzomutenga magumbezi. Kuti aenda asina kumbeza zviti. Kuda kumwe mangana. 1. Imosarwa ne 2. Mune mwana. Paunoona kwa 1. One rati. Mpe 1. Tokuona next week. Mawaya nechi tozopesa zvasara. Asa wane 3 ka. Imba. Mota nemakomboresi. Andizozvo. Chiguruguru takupa kachakavhora. Chako. Takupa yamai. Chenyi. Mbuya twagenerator. Chende uno nepamodzo. Amai makadaidzwa nemurume uyu angachitarisa zvinosaiwe passenger munyaya isitika. Zvine mamwe musiye makati ndongonzwa pamota makangu ndongonzwa. Saka ndozata kutola kugova manje. Ndongonzwa pamota kutsemura nepakati. Kuti uyu wani yake uyu ana yake kana sina kuchena. Kuti abva chanyisha mukashanda. Tokuona next week 12:15.